22 tiri kuda kukontrora kuti isauye tsikidzi dziriko apo takakura kwainzi tsikidzi dzinoruma but hadziurayi kariko karwiyo kacho handitika but it's a nuisance. Tsikidzi hatisi kuida. Zvino one of the measures yatinoita kukontrora tsikidzi hutsanana hwekuti zvimati zvakabvaruka ndakutya kutotaura zvisiri zvokato varipo vazotaura kuti tinge takuzotuka apo. Zvidhende zvakabvaruka furniture imwe yemakore nemakore yatisadi tiri kungochengeta. Ngatidisposei, ngatirasei kani kana kuita recycling yataurwa. Ndikada kuti kupisaka weema vanobva vatisunga zvakare. Ngatingosungirire zviende zviraswe zvimwe zvacho. Zvakare dzimwe dzimba dzine macracks stereki tone izvo zvakabvaruka nezvimwe zvisi ameno property imwe isina nebasa rose vadikani. Imwe yacho ngationei zvekuti ngaibude mudzimba dzedu. Zvandiri kureva handisi kukutukai asi kuti amwe mastereo akarekare akasofa mukatengerwa futi imwe redhiyo ikapinda ikafa mukatengerwa futi imwe idzi muri kungopaka asi makatengerwa imwe. Ngationei kuti mastereo iya abuda ndiwo anozogona kuchengeta tsikidzi ivayo nemakonzo. Kana kwamheno kugadzira zvikwere zvehuku nemapuranga iwayo haichatomboshanda stereo iyi. Nekuti maplate acho anotenderera hakutorina. Ngatidzivirire tsikidzi vadikani. Zvakare kana taendawo kundotenga zvinhu zvedu tiri kuziva tiri kuraramawo nemadollar42 zvimwe zvacho zvinenge zvakachengetwa kune tsikidzi. Ngatiuyei totanga kuzvisoka tozvigeza vadikani tonanaka pazuva tochisa kunova ndiko kuaina handitika. Pane kuti toti ndatenga chinhu ndatopfeka indakawaona ini vanongotenga uchibva watopfeka. Tisadaro vadikani, ngatizvigezei tonanika pazuva tochisa nekuti hatizivi kwazvinobva. Wane makombi amwe achakutotyisa kuti asi ndichabva netsikidzi muno. Potaiwa muchifumigeta akava nemakombi handitika. Mukangoti once because muri kupinda public yakawanda umwe watopinda nejazi rake rine tsikidzi rabva rasara mukombi. Ikombi yacho masisi acho akutongotyisawo. Saka ngatifumugetewo makombi edu tidzivirire tsikidzi. Touya imbwa dzedu ndakutopedza handiti muri kuona kuti ndiri pafast forward ka ndakutopedza. Imbwa dzedu munhu asina jurori negedhi haatenderwe kuchengetwa imbwa. Munhu asina fenzi yake yakanaka ine gedhi haatenderwe kuchengetwa imbwa. Munhu zvakare ngaavake imbwa yake ngaivakirwe kamba kayo. Zvakare yechirungu kaicho kenao ndizvozvo keneo yembwa. Zvakare tiri kuti vaccination imbwa ngaivaccinetwe nekuti inogona kuzoruma munhu. Kana yaruma munhu isina kadhi riri up to date vaccination card ndiwo uchabhadhara vaccination idzodzo dziri 3 iwe muridzi wembwa iwo. Zvakare tiri kungorerutsirana ini kana ndarumwaka imhosva ndogona kuenda kundokusungisa nekuti rabies zvakare hairapiki tawiriranaka. Saka pambwa apa zvakare handiri kuti imbwa yako yekuimba yangu nokuti ina handina imbwa handiifariri handitika. Togumisira tichibatsirana newabva pano majekiseni ari mudzimbaya ekubai diabetes nezvakadaro. Imimi semugaba ramunoisa kana tsono dziya dzawanda nemaslips aya awanda uyai kuenvironmental health service kwamaita guta ipo paseke north moti ndauya netsono dzangu. Isisi tinokugamuchirai tinoziva patinodziisa dzozotakurwa newamanyumbu dzoenda kwadzinoenda musango rase pese pose. Ndatenda ndapedza fast forward.